Arudor wedu, wechita tundewe makuwa. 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 Usapinza mumwe wechitatu parudor rwedu. Usapinza mumwe wechitatu parudor rwedu. Usapinza mumwe wechitatu. Amuzwa da. Inende nakuda iwe. Usandire siserudor wangu. Inende nakuda iwe. Usandire siserudor wangu. Ndinokuda yenende kaperere kwauri. Ndinokuda yenende kaperere kwauri. Kinga wilo mambo mafaro shila bashila tunataura. Izwa latest. Yakanetsa imadhezi ache. Na nasi tiri kurira ka. Ambo mambo mafaro. Riya pati gara pati chikutonge imosha. Wana mambo mafaro. Lestre. Bona. Shiro tijataura. Kuru. Nowi. Chine chikoma na chinechi. Makaona kakampana kaka kuti. Kazvitanga manje zvemangoma manje. Uchakuwara kuputika pashi petsoka nekudhenza. Bona agent producer Big Dan Famba Roba Tenge babu Izwa Mapopcorn kitari kuputika Number 1. Ini ndakakupiwe uri wangu iwewe mudzimai wangu mudzimai wangu ndinokuda mudzimai wangu handikusiye mudzimai wangu ndakaperera kweuri. Usaterera vemakuwa katiwe tiri pamwe ini newe. Usaterere vemakuwa vanokuputsira imba yeduke. Takaivaka tiri vaviri chete pasina wechitatu. Usaterera vemakuwa chete. Vakomana chakachezwara natsi tiri pano pakuteerera Kinga Wilo Mambo Mafaro. Ari yena futi muridzi wengoma. Echireketera pano paredio pano mechimuona pa TV live. Inzwa kwake mbeu pano Northern Cape. Wazwa izwa rhythm iri kuroha hapo. Izwa
Hapana, tinozviziva kuti zveminhanzi zvinonakidza ka. Kana kuti unogona kupisa poto wechibika pamoto nekutserera. King Awilo Mambo Mafaro Zvilapa Zvila tinotaura. Ndinoti kana muri Dzimba umo. Ndakukupangirai man. Ndakukuronzerai. Zvira chata. Vakasara pamhene nekuterizonzira musapinza mumwe wechitatu anokuparadzira imba yenyu. Mambo Mafaro iwe wash your step before you end inside. Ngatite tikanditsikewo tisandosiyana tisandoterere vemakuwe vanotiparadzira misha yedu isha yedu tindosara tiri pamhene tingavateerera. Wazwa? Komana, ndozviri kuitika kunoko. Makaona kakampanhaka yaka kuti thank you so much. Aiwa ndotenda mondoona pa TV ipapo. Live direct ndiye King Awilo Mambo Mafaro anorova musambo yesungura. Izwa. Vamos. Chirandu ndicho chinechi chirandu. Oh, muito obrigado. Legend producer.